shonda mari mazita yembe kupfekerana tinozivikanwa savana chirera mherera idyaziya rako uchiri kufema usazotishupa wabvawo mukachipoko idya mari yako uchiri mupenyu usazotinetsa wabvawo mukachipoko mari tsime rinodzinira ikapera mangwana choana imwe vana mamai pai vana baba mari vapengo vadiki yokupindapinda matindindi anovaraidza pfungwa baba vokanganwa nhamo dzapano pasi matindindi anovaraidza pfungwa baba vokanganwa matukano ose omumba tindindi full time tave paraisu tindindi full time sezikazekatina tindindi full time tave paraisu tindindi full time sezikazekatina tindindi full time tave paraisu tindindi full time sezikazekatina. Nai baba hazvinei mukagodya muchena kudai zvousiku huno mukati kwakanaka here? Iwe, leave me alone. Ndikunotsvaga newspaper ini. Ivo vana rivi venyu naana ronika ivava chokwadi chaizvo ndikabata mumwe chete wavo uchafira mumaoko wangu senda newspaper ndo yamarevera sutu yese nematumbu aya kudai ha inguti hamene dzongi kwaranzwa masese kunowa handisini ndaiti murove maticha nerekeni muchitadza kudzidza wanzwa kana ndichiti leave me alone chirungu chinova kuti siyana neni sandi mazita evanhu ba ende iwewo mazuva ano uri kuda kuona maningi iwewe too much purpose zungu nderei iye zvino wakuda kundikondrora uri chipa nyama yehuku iwewe inini chero ndikada kupinda chikaindi chese hapana anoti pwe pamusha pano that sadza uri kubhodini hazvipikiswe zvangu iwe uri wangu vana ndevangu mari ndindinoshanda mushandi wangu saka zviri kumuridzwa jira ini kufuka kana kuwaridza kuda kwenyu ngakuitwe sezvo murimi munamira muraini kupera kwemwedzi ndangatatiwo sezvo zvese zvazviri muno mumba mimanzi wawa toronga uri tudhinjini nevana vedu hapana zviripo makumbo enyoka iza iwewe kwana semari yebhazi chesti mai mwana bhora pasi momedza firiji nini ende ukada kudaro ndisati ndabamuka ndinosienda kukuwadza nechimwe chirungu inini leave me in peace not in pieces inzwa unzwe mora riri kupabhu kwauri kundirambidza kuenda inzwa
dishwashers. I mean, you guys are guilty of robbing a love bank. You forced this woman to love you last night, isn't it? Koini ndai kodaro se naiva mpurisa. Inindirini shiremba urudowe. Inga munosviziva wani naiva mpurisa. Andinofamba vanonditeverawe. Dzangu dziri shungu dzekukwenya akafuratira. Ichisiya vakanditarisa vari kuwe. Yangu iri nzara rudzi naichangamire. Inga nyoka ichida charakafarika. Kweru ini ndakara ndine munyama nayo. Ndakambopoza ndaura wane chando. Ndokwachiundura yakanga yauya hevi. Vaida kuti ndinofira muchere. Wachiundura vakandisumba. Wachiundura vakandisumba. Muchakata vakandisumba. Wandiri chokofeye nyamba yekorairo. Chokofeye nyamba yekorairo. Wandiri chokofeye nyamba yekorairo. Chokofeye nyamba yekorairo. Vakandisuvira motianika sure kwemota kuti ruzhinji ruone kuti tasungwa. Vose vakazviona ndokushima misodzi. Chiremba wasungwa tichazara naniko. Mangwana nyaya yacho yakamuka iri mubepa. Mai nababa upe ushayiwawe. Mangwana acho nyaya yeyo pafurandi pechi. Mai nababa upe ushayiwawe. Pitana kamudzora ofunga zvokuzviuraya. Zvanzi kana riri shura regai ndiritangire. Ini handina kutya nokuti hakuna mushonga unonamira pasina chirondawe. Vavanondipomera mhosva dzandisina kupara. Vanenge vachitondiparaki. Wandiri chokofeye nyamba yekorairo. Chokofeye nyamba yekorairo. Chokofeye nyamba yekorairo. Chokofeye nyamba yekorairo. Rinonzi dambudziko rehope kurota akakuramba. Mai akanditarisa ziso ndokugutsikana. Toiti nhomba mumoyo meso achiseva. Yakahope pandakati ndinotsvaga chipuka ndipe mwenje. Zvikanzi musutable. Ndokufumira ubata jongwe muromo kunanga papolice camp. Koiyenya kundisunga ndingamushorei zvangu. Basa raifanirwa kuitwa zvazviri basa sebasa. Webepa nhau akati handingasarire. Ndokubva aona nyaya isina kodzeri kunyorwa pakati pepepa. Zvikanzi rega nditsvete pafurandi peji namabig letters kuti rigotengwa. Like what banzi baba. Saka ndichiti ini ndiri muraramisi, muponesi, kufanana negavhumende inopa vanhu drought relief muruzevha. Zemberana neni unorarama. Kwandiri vari kutamba nenguva. Zviri zvelava handiregere. Chokwadi hachiputsi ukamachangamire. Pari palove kana ima hamuna dho. Kwandiri chokofeye nyamba yekorairo. Inini chokofeye nyamba yekorairo. Chokofeye nyamba yekorairo. Chokofeye nyamba yekorairo.
sindingakoni bandiko kunganzi kugarika chikururudo munamo namatambudziko zviri nani kuswera nenzara asi parudo ndichiwana runoringana kusiwa panodega nevana hazvindibadzi kana hope ndinorara tsvuku zvinondishungurudza mwoyo wangu zvanoita zvinondimura murume wangu zvinondishungurudza mwoyo wangu zvanoita zvinondimura murume wangu inini handina kuvinga makeke ndakavinga iye chaiye handina kuvinga zvokupfeka asi ndakavinga iye mbune iye chaiye iye mbune pandakarorwa nomwana wenyu aive murombo asina kana nenda pamutimwi pandakarorwa nomwana wenyu aive murombo shuro yaimwambura nembaba nhasi musha wake rave dhorobha ndosemesa kwarini ndatove mpembe nhasi nokuti wandichembedza ndave kumufinasa mafuta emuswe wegwai dai vakadzi vairorerwa kudya vana vehurudza vaizomborogwawo here zviri nani kupamba ndakashama asi parudo ndichiwana runoringana ibasa rudzina ivatete risina livhi maofu kana wikendi pano hachaguriwa rova onekwa kamwe pagore sekisimusi murume wangu anongozvinetsa nokundiunganidzira hopo yetunonaka mbatya hopo handizvo zvingaita kuti ndisasuffer from lavitis chirwere chinobata nyange vanodya vachiguta vanowana zvese lavhu chete zvari ega waiendawo kubatawo upenyu hwangu nekona panika lakitoso kadhibhokisi retunonaka riri pano kana ndadakisi ndingakiswa namabhisikitere pei yake handipa mari ndinayo hopu ndada romensi ndoromeswa namapondo here zvinondishungurudza mwoyo wangu zvanoita zvinondimura murume wangu zvinondishungurudza mwoyo wangu zvanoita zvinondimura murume wangu inini handineine mari yakawanda asi ndinongoda iye chaiye handineine bhizinesi rake bodo asi kuchemera iye
ngausava muchero wamakudo unodyirwa kupedza ngausava muchero wamakudo unodyirwa kupedza panonwiwa nokudya shamwari dzinowandawo pana machikichori miromo inowandawo mapengi zvazere kuchengeta mari nyore ngaisa vapimbi yekudo kare kare fukunurwa ngaisa vapimbi yekudo kare kare fukunurwa mari unayo vawanda vekutamba navo mari unayo vawanda vekutamba navo paratione sweet 16 auya paratione sweet 16 auya shakore rakapera shamwari kusashipame kusema mai vevana sezvinonzi vamera mezi kutiza mpeta kumba sezvinonzi wamera minzwa kurara mumahotera uchidya zvinotura kudzinga mari muhomwe mangwana uchazvidemba chirwere chamunandira shamwari yachirapiki chirwere chamunandira shamwari yachirapiki kudzivirira chirwere chengeta mari kudzivirira chirwere chengeta mari mari unayo vawanda vekutamba nayo mari unayo vawanda vekutamba navo paratione sweet 16 auya paratione sweet 16 auya ndiye wandiri kuona uyu kana kuti ndiri kukanganisa kuona ndiye wena sweet 16 chibva wapinda umuka pinda tauya mfunge kanjandafumeshuga 55 kurudhukirwa here zvokuti tu ende ndakasimba semhuka yechirungu ufunge ndafara sebenzi ranonga pembe muchitima pandangokuti ba uchibva uko mwoyo wangu wabva watanga kunyenzeuka ropa kutamba mbakumba mudzinga womuwena pakarepo darlin lp yangu yabva yakwira lp kwete bp handisi kutaura lp long play record ka ndiri kutaura loving power ndinokuda zvebasa ufunge kuseka kwako ndekwedzvetsva uku switangi yako ndeyokunditsvendera zvine ugevha ukuruvhani noukoronyera mukati kundiudzika ndeipi ipi yacho izvizve hereka kuti chirimo regera kunenzvira kandaubete chidzwa cheukwini ndoto mwedzi dzakanuna here ka kuti maburi chete inga unondiziva wani ndinovhemba kauyu nzou yakawa nomwana wayo tinonzi vana sadza rinovava isu tinonzi vana chiramba ruzevha nokuda magetsi hatinei kuti gore rinoidhirauti yakanaya kana haina yedu mvura inonaya mumabhangi madhora namasenzi mangu mumunda ine hamupfumbuke dhasti panika minda yavamwe vanhu wangu munda uri musupermarket makawaridzwa carpet handitsiki ndove kana ndabayiwa nenhomba savamwe vanonobaya mbudzi mumatanga rangu danga riri mubhucha makaiswa furoporishi muchifafaidzwa mishonga yokuuraya nhunzi pakadei tsatsi dzako ndedzemunhu andengachichere ini ndaigochera seiko iwe usipo wakangano here kuti mamba ingonaka nawo mai mudhuzi hausadaro kani wakutokwidza bp yangu buying power ka January disease January disease January disease January disease
kudya. Ehoya mai. Zvandaona mai. Ende baba vari kuritimba tubhedzi. Uri kuita kuposhera mfungi. Zvafuka derere ndombi fureti yavo mazuva ano ini. Zvekuaniko iri mari isipo. Regera zvakadaro iwe mani nokuti kuva pane majuru. January disease, January disease, Baba Bonda. January disease, January disease, Baba Bonda. January disease, January disease, Baba Bonda. Aisi malaria, aisi kolera, kuchona ndo chirwere chacho. Nai vana vangu madireiko kudaro, matadzaniko kuchengeta tsindidzo, kushamisa mukuva nyika ndokuona mumba medu, tichava chiseko chapasi rose. Baba mukuru venyu, teseneni baba venyu, takarisha ere kukuyananisai, kuti nyange tova muzare makawatsana, musingabvutirani nhaka yatichakusinai. Vana kwavakaenda somukoma wenyu andingambozvitaureni, kundichera kundisiya pamene samabura. Nyange ndichinge ndakutadzirai savana vangu, mavato akapisisa chirara sekuru, vamwe vatorwa tivana tinadzirwe, vanofarira kuna manyongori, nyangwe ndina dzese chavanongogona kushora. Hazvina ndava vakuru vakataura, panobikwa mutakura, mutakura uri wenyemba, zvandaiti wose waipa, asana imwe aramba kuipa.
musina kukuta musaridza mere kumbirai kwazvo zviripo munopiwa namodzo mumba medu ngadzizivikanwe neni nemi makwato azadzidura vakumana
yakapfuma kutsigira bato iri ruzhinji rwevanhu rwakapfuma kushandira bato iri kuimba kudai taratidza kushandira bato iri we